Ufara ere kutaura neni? Ndofara munhu wamwari, ndofara kutaura nemi. Amurore maoko, she's happy to talk to a man of God. Zvakanaka kungwarira kudai so. Mama. Man of God. Makadi. Ndinofara man of God, ndofara munhu wamwari. Shuwa ndokuzoona. Mwari akanaka. Akanaka? Mwari akanaka. Akanaka? Akanaka, mwari akanaka. All right. Imba yani. Imba yangu, man of God, imba yangu. Makaiwana sei? Ndakaona ruoko rwaMwari, munhu waMwari. Ruoko rwaMwari ndo zvatinodai. Wakambozviita kuti unongochitaura nemusikana achingoisa Mwari pese pese. Mama, ichokwadi kuti makaona ruoko rwaMwari? Ichokwadi, man of God, ndakaona ruoko rwaMwari. Asi izvozvi pamuri kuti ruoko rwaMwari denga rakatsamwa. Kochi futi. Kochi. Rakakutsamwirai. Rakaiti dai. Mama, ndiri kuti denga rakatsamwa nechikonzero ichi. You are sure kuti imba ndenyu? Imba ndeyangu, munhu waMwari. Rabva ranyanyisa kutsamwa. Nokuti inini, as I'm looking in the realm of the spirit now, ndiri kuoneswa ini paine mwana wenyu imi musikana firstborn. Akanga ari kumurume but anga asina kugara mushe nemurume. Ndizvozvo munhu waMwari. Achiita zvekutengesa tengesa. Ndizvozvo. Madhozi ake ndobva avhurika. Ndizvozvo. But murume wake dambudziko raaita aiti kana mwana uyu atengesa aisikutora mari yake. Ndizvozvo. Achinoita zvemagirlfriends nekudhakwa. Ndizvozvo munhu waMwari. Saka ndiri kuoneswa mwana wenyu akauya nekamara akati, mama, ndatora kamara aka ndiri kuda kuti ndive nestand. Ndizvozvo. But handisi kuda kuti murume azive. Ndobva mwana wenyu imi auya kuzokubatisai mari. Imi ndokubva mashandisa maconnections enyu, ndokubva mawana stand yamurugara. Ndizvozvo munhu waMwari. Mwana ndiye akavakisa imba. Ndizvozvo. Mukutobvuma? Ndobvuma, ndizvozvo. Iko zvinezvi muri kuti nharo tiri ndindi ndichibvunza kuti imba ndeyani, munogoti ndeyenyu sei iyo iri yemwana? Imba ndeyangu. Nekuda kwe? Man of God, ndakashandisawo ndine mari yangu yandakakwanisa kubuditsa. Taurai kuti imari makatenga chi? Mabhegi esimende ese akashanda, ndine imari yangu. Ese here kuti 5 mama, itai mushe. 5. Izvozvi kutaura kwandiri kuita, mwana wenyu akazosiya imba, akugara iko zvinezvi musango nevana, asisina pekugara. Imuri busy kuda kuronga nachairman wekwenyu kuti imba iyoyo ichinjwe zita because zita riri mwana. Manje mukadaro koyo nezake. Kuita seiko. Mistake yakangoita mwana ndeyekutrust amai kuti regedza ndiitirwe naamai. 3 rooms dzandiri kuonapo. Mai vangu kuti ndedzangu. Nekuda kwe5 mabhegi avakaisa esimenti. Izvozvi mwana parida kutaura vakutotaura zvokuti unondiripa, he ndakakuchengeta, baba uko vakakusiya vakazodai. Hapana ruoko rwaMwari rwamakamboona paimba iyoyo imi. Ndosaka denga ratsamwa, musaise Mwari pasiripo.
Ndai munodzorera mwana stendi yake. Endai mama. Chiti zvakadaro. Ita seko. Unoona vana mai ndo pamunozoirasa ipapo. Moda kuwanda nekuripwa zvisina basa. Chii chakaipa kuti mwana wangu ukamuwedzerera 5 mabhegi esimende pachinzi pari kuvakwa? What's wrong about that? Handatsamwa. Hatidi zvinhu zvakadaro. Ina wangu asandamborwadziwa nenhumbu pati taise munhu akarwadziwa nenhumbu mani.